Zimbabwe. Election Day is 30 July. You're registered. You're verified. You're ready to vote. Go Zim. Get out and vote. Visit gozim.co.zw. Hallelujah! Zimbabwe, hallelujah! In the book of John, chapter 1, from verse 1 up to 10, there is a man by the name Bethsaida. Murumo uyu akangari pa Bethsaida. Akapeza 38 years. Aripa Bethsaida. Achishaya munu. Aimuwisira mumvura. Zimbabwe yani 38 years. Mabasa hakuna. Vanhu vari kutambudzika. Nyika haina chikafu. Zvipatara hamuna mishonga. 38 years murume uyu. Ndopakauya mutumwa waMwari. Mvura ikabvongodzwa. Mvura apfongodzwa. Ndopa akapinda mvura nokubva aporeswa. Gore rino. Rino. Gore rino. Rino. Mwari hatisiye. Hallelujah. Can I prophesy today? Zimbabwe, can I prophesy today? Hallelujah. Can I prophesy today? The president is here. The president is here. The president is here. The Lord is saying, behold, I'm with you forever. Amen. Ezendina mate. Baba ndinokutendai masikatando. Ivai pakati pedu pautungamiriri wese kubva kuna President Nelson Chamisa, MDC Alliance utungamiriri wese uri pano nevafundisi vari pano. Titungamirire baba zvinhu zvese tinoisa mukati muruoko rwenyu. In the name of Jesus. Zimbabwe. Election Day is 30 July. You're registered. You're verified. You're ready to vote. Go Zim. Get out and vote. Visit gozim.co.zw.